Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwatiri kuita kudai. Regani kotanga ndati happy birthday kuna chikomana Shugate to the Shugatest testy. Wow. And congratulations zvakare nekudzokera ngoma kaita nani nasikana Anna Honde to the Honde Valley. Wakaita sikana Anna ukanyora samanyiso ukati zvokwadi I take back my words with all my heart. Ndaita muteko back my words. Regai nditi ndakazowana kurwadza kwechironda kana chaiswa munyu. Isikana Anna zvakanaka. Tabva ipapo ndokutanga kuti zvakare aiwa kare gani ngoti happy birthday kuna chikomana Shugate. Rudo rwangu kwauri runota kupfachukira kupfachukira. Tashawa cake ndikati ndodii chega nditese ndineta represent the people of the nation of the social media for chikomana Shugate. Happy birthday. Tiri ipapo zvakare nenda pakuti I don't know why vanhu vazhinji vakanga voinda kuita mubhashu kuna chisikana Anna nenhau yekeke. Keke rakanaka rakasaiswa rakaiwanzi DJ Shugate nemayekerewa madhikausi aniswa muzheve kuitira kuti madhiji anga achihwa riri black negold nesilver nendarama. Why are people so like that? I don't know. Vanhu vakatanga kuti keke iro ngaritwe ridhuri risati raenda kuna chikomana Shugate. Mina I'm thinking why for the why. Munhu wakanga kosakusa makendera ake matatu ekuti munhu unge achiimbirwa happy birthday imani motanzi keke rariti indochifunga kuti sei singaiti nekuti pamwe inonzi chikomana Shugate une test yake kuda uno favorite color yake black. How do you know? Favorite color yake kuda gold. How do you know? Kuda sikana Anna unozozva zvoda munhu wake asi ruzhinji rwese rudhende rwangu rwoti aiwa no, handizvo. Classy is like white and black, something like that. Vana, chakakosha kuti keke ravhiwa. Vanhu vakaryisana. Sikana oti happy birthday chikomana Shugate. Chikomana Shugate oti kushama moti. Chikomana Shugate. I am not doing a moko kana kuti chika kana ndiri kuchirya maputangu. Ndashava keke. Ndosaka ndaya ndine maputi mona andisi kushora zvakare kuti iklasi iyoyo aiwa asi ndashaya kuti ndoita replica yei chaizvo nekuti nongotoenda muchitoro tonotsvaga makala akaita saiwayo. Tochibvapo toenda pakuti chikomana Shugate vakati vanhu mungataura zvinhu zvamunotaura kuti what you were supposed to change the color what ini what I see is the love of the lady wangu wandinoda. Is that counts. And I'm thinking, that way me kune musikana iri pamwe vamwe vari koko kuzhoko vari kutokona kuti kana chimoto chaicho mudhindi kwandobheka sei kuti ndopa mukomana wangu kuti happy birthday right now as we are speaking. Asi vanhu vari busy kuita mubhasho kunasikana Anna for the why. Munhu nemunhu ngaita zvinhu zvaanoda nemunhu wake. Munhu nemunhu nechingingiya chake. Kuna chingingiya chavo chichiti ndo zvachoda ichochocho. Regai vaite izvozvo. Ndo paya panozonzi vanhu vanoita mufeko love. Nekuti unongoda kuplease vanhu. You do what you can do and afford. Vamwe vakati ye mubheki mwari ave neye. Ana I don't know. Chakakosha kuti vari kuwirirana. Nekuti vanhu vakambo anonga keke racho hainaka because kana maputa achinaka like this it means the cake was also delicious on the spirit of the social media. Ndikutozvinzwa. Tobva ipapo toenda pane nhau inosirisa yasikana Tats. Kabuda achita interview yake kumamukungundengo. Hazvina kushata kana hakuna chakashata kuita interview. Asi ndonzwa interview yayo. Zvori mwari vandiregerere excuse me. Ndakambotoconfusika ndichihwa interview. Hasi kuti nekuda kwei ndise maputangu basi. Kuti nekuda kwei sikana Tats uri kuita go through something like that. Zvombasirisa. Zvawapana madzibaba vakapinda. Madzibaba vanorwa mogo vachiita muprofita iyoyo vachibaba vachiita zvavanenge vachiita musamanyisi yavo vachipedza vachitora kuti mari yadzisikana Tats kosta mukomana kuti unodzishoni unongo wakadzidzisa mwana uhere kana kuti wakaramba achiita kuti kutore mutoriro I don't know. Tobva ipapo kopinda nyaya mai vake musikana uya sikana Tats. The people started judging her.
vamwe vari kuti no imi mukuita zvakashata kumujaja. You don't know what she's going through. Vamwe vari kuti mahallucinations vanogona kudiagnose. Who am I to judge Sikana Tats? I mean nobody. Intandokwasa kutaura pane nhau yaSikana Tats ndechekuti I wish her all the best. That's all I can say. Because I literally don't know her in real life. Ndochekutanga. Chepiri. I cannot say ari kunyepa. Because handizivi kuti shua zvakaitika kana kuti shua hazvina kuitika. Saka kana murovera pamuchinjikari kati uri kureva nhema uchikudza vanhu zvezvi paindaneti. That won't be fair. Because kuda zvakatoitika kwaari asi nekuda kwekuti ndiTats wakabudata zvaaita paindaneti vhidhiyo iya. Vanhu vari kutofunga kuti nhema uri kuita mahallucinations kuda wakanga wakatakwa nemutoriro paakaenda tese kuita interview. Vanhu indochiti handina kumuona achidzibhema mbanje dzacho kana kuti mutoriro yacho ni. Ndikaenda ndikanomuti wakanga wabhema ndangofananawo nemunhuwo kuda kuitira kutsinye kana kuti uri kuteka advantage yacho yesituation yake yari. Because right now wanga kuti she is vulnerable. Ndosaka ndati ndokwasangoti all the best. Ndozvandokwasa kutaura nekuti mai vakewo vakaenda painterview vachanotora zvimwe zvinhu nedivi rakewo vachimuroverera pamuchinjikwa. Kuda zvoni ukatagwa painterview uchataura zvimwe zvinhu nedivi rakewo achimuroverera pamwe Tats pamuchinjikwa. Muona manje ndozvichaitika. Saka that's what I can say paSikana Tats. Zvinhu zvinombagwadza tikura nhema. It's very very touching kuona zvakaita seizvozvo. Tobvapo toenda panhau yekuti vamwe vanga vakuti that's the reason why vakadzi vachimburikidzwa ende uri kutata anakwirira nezvakaitwa namuprofita imakumuti nhema dzako waitozvidakara kuti waidii nekuda kwepersonality yake. Yet pamwe munhu anenge achiita sekuti ane personality yakadero kuda haana kutomboita consent kuti ndoda kuda wakaitwa mbunyikidzo asi pamwe muna muda kuzvinzwa izvozvo. Ndozvatagwa nevamwe. Saka let me just say all the best kuna Sikana Tats and I wish he speed recovery kana asiri kunzwa zvakanaka. Uyezve kuti vamwe vari kutora advantage yemusikana uyu varege kudero nekuti it's not fair zvokwadi atikura nhema. Handizoziva hangu dzimwe nyaya dzakawanda pamwe between the mother and daughter. Sekuziva kwandinoita mother and daughter relationship dzimwe nguva inogona iri sweet but inozomboitawo sawa. But kazhinji kachoni 90% inenge iri sweet 10% sawa. Why? Because it's the mother and daughter situation inenge ichiitika apa. Alright. Toenda panhau obvious yana Madam Boss namaiti. Definitely Madam Boss vakazoenda vakanosapota Muratu the rarest comment section kwa wakati aiwa nothing should party us away. We are supposed to keep on going like this. We have to be strong for each other, not kuti zvonitisa pari kwane anyone. Definitely yawerehwa pakudandiani wintate vanga vaita zvokunzi expose dzimbanda dinda. That's so nice. Hapana chiri zvakashata pakusapotana mukati memaindustry uyezve pasituation yekuti mumwe unomboita up mumwe unomboita low uye kuti pamwe vanhu vanenge vakutsvaga maavenues ekuita attack mumwe unenge nanzosiya nekuda kwei. Saka ngengoti ndozvandangoya nazvo mukati mevhidhiyo ino. Chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.